Kwemedzisa dzipfukutwa dzese kudaro newe. Ini pandakadzisa mundakamboza dzichapfukutwa here. Mamuzoti nyimo ndo iri izi kupfukuta. Tabuda ipapa. Ameno. Makura mumutungotora mvura yangu sei. Yapera kupi kwa mvura ichiri. Haide mutura mvura mubakani. Mukanda tura mvura yekuti muzoona panapa. Kuri kumpisa. Pindai. Tembo. Kanya. Ko kutosvika. Murise. Good. Murise. Bobo. Mari mogara. Murise. Good one. Ndima garai papa ndandi. All right. Garai papa. All right. Kai masimberi maiko. Aiwa tiri right. Zuva mai wadi. Kana mukuda pano pamutembero. Ichiri so. Kuva mapfeka kunge munhu wemuBhaibheri kudaro. Unaone ndimi metusela. Tatitsanyaka. Saka tangoti unoda kubva wangoshonga nhumbi dzekurwa nadzo. Aiwa, leather, full leather man. Vari kuramba kukura kawa. Aiwa. Kugara navo sei pana. Tozvijaira izvo. Tozvijaira. Ati kanya ndiri kudi yazvo. Muri tete. Ndiri nani. Kuri sei kumba. Aiwa, kuri nani. Vana mai nini? Aiwa, tiri nani. Ndonetana amai gurenyo siya nyimo dzichipfukutwa kudai. Kuna kundifungisa weri. Ndaikufungisa izvi. Wangatitadze kutorindire nyimo dzavo. Kondomuriwoka. Ndonga uri muriwo wanhasiwo. Saka apa ndakushaya kuti tichaita sei pa. Muri tete. Mafamba zvakanaka. Ndafamba bho. Ndakanzwa makati musafambe muda kutoona ndikati tokumirirai. Ndandisuda kugara zvangu. Ndaida kutomhanya kugomo kumbonoti namate but ndangoti hari kandimirire tembo wasvika. Aiwa, alright. Saka handichakutambisirei nguva. Aiwa, hakuzotambisa. Kana muri matofamba kuyangu hapachazokutambisa. Muri kuda kuzoitawo zvimwe zvinhu. Ndachida kuti nditaureka. Mukuda tese here kuti ndoenda mese. Mese is fine. So that means kana pamwe haidi madzimai tovadzinga. Aiwa, anzigare. So issue iripo handidi kubva ndanyanya kuda kutenderera kana neanenge akandiudza ndinotaura. Ini mainini wenyu vakandiudza kumbako vakataura kuti musikana hasi kuenda kuchikora. Musikana zvemwana wenyimi. Muri Patricia. Hanzi hasi kuenda kuchikoro. Ivo vakazvinzwa nani amene? Naizvenyimi. Vakazvinzwa nani? Ko handiti vanotaura vese. Handi vanhu vanotowirirana. Last time wanga varipo panapa. Vakataura vakati inini kapesi pandinoenda kumba kwana mai guru. Ndinongoona mwana anenge aripo pamba. Ndichitoona kuti idzi time dzekunge munhu. Saka mukuti ye Patricia ndiye akavaudza. Pakutaurirana. Arimo. Aiwa mama. Patricia. Ndamutuma zvangu ndamutuma bando kutonetsera. Mira zvenyu kuda kumudedza kana kuda kuti apindire kana kuti adii. Nekuti answer ndimi mabereki muri kugara muinaye. Saka kuziva mamiriro ezvinhu muri kuziva. Saka ndo zvatoda kuziva. Aiwa tembo. Handingade kukuda nekukutenderera. Zvinhu pano. Handimukutoona nyimo dzandikuti muriwo idzi. Zvinoita senge tikuita sekutamba kunge tikunyepa zvedu. Asi zvinhu pano hazvina kutimirira mushe. Kwandandiri kwatachibata takangoita 6 months tichishanda pasina mari yanga ichiuya. Awawo waimboita mari icho but mari icho murongodziziva. Dziri vamwe vacho vanonga vachitoda iri barter trade chaiyo kuti ukaita mari icho wokupa hove, ukaita mari icho mabaka yawo nenyimo ndizvozvo. Saka nyaya yemari. Aiwa, chitoripo ndechekutoti takati mwana kuti acharamba achingoti chikoro musikana kwa. Takangoti anga achigara zvake. Aiwa. Mukadaro maukanganisa nekuti chekutanga panyaya yamataura kana muri kutaura nyaya yekuti zvinhu zvakaoma mari yazodai saka pamwe vari kudzingwa mukadaro mune unoti mwana aenda kuchikoro mukadaro mune maukanganisa imimi asi maiguru aiwa musati maenda garai musaita garai imi munoziva kuti pamutemo chaipo hurumende haitenderi haibvumidze kuti hanzi mwana kana achinge asina kubhadhara school fees atadza kubhadhara school fees ngaadzingwe. Hakuna zvakadaro. Iwoyo utori mutemo utoriko wakatozvimirira zvekuti itori mhosva iyoyo. Kunzi hanzi mwana adzoserwa kumba nekuti hanzi haana kubhadhara school fees. Number 2, mutemo unototaura kuti mwana kana achinge angosvika zera rekuti akufanira kunge achienda kuchikoro kana angosvika school going age kutangira ECD yatakashaya vamwe tichikura
kutongotangira paECD mubereki anomuchengeta ari pamba handitika achimutadzisa kuti ava needucation atadze kuenda kuchikoro itori mhosva iyo. Unogona kutoita 6 months ihurumende unogona kutoita 6 months uri mukati wakavharirwa uchisungwa kuti mhosva yako ndiyo yekuti uri kudhinaya mwana kachance saka mukuti access to a basic education so you can take your child to any government school. Saka inini ndoziva ndikuti nyaya dzenyu ndadzirambira pairi manje pakuti muri ndiudza kuti akadzingwa iwo mutemo uchizviramba. Saka mukuti sitatopara mhosva nawa kana kurunzi ndi muri murambidza for whatever reason chitaurirai pasi chitaurirai pasi mukati mai mukadedzera kuti mhosva kuti tisu edu tandati alright zvekuti mwana adzingwe kuchikoro zvekuti mwana adzingwe chikoro izvo isu zvatinombobvira taziva plus mahedmaster acho pamwe anenge akakuvengawo handiti ongozodzinga mwana bati alright apa pekutotiwo mubereki kana usina kuendesa mwana wechikoro ipapo tembo toda kutaura chokwadi ameno kana vangu vachipaziya ati ndasingapaziye tembo maya nesoko rakana choice right drink maya nesoko rakana chiita iso tembo ini zvandakuita handiti mirai vapinde mumba vakuisire drink varisei ana mainini handiti